ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndinoziva munotondera nezuro paya tiri kunzvimbo yeRusape. Takaburitsa nyaya yakabuda mudare redzimhosva yagogo vakawanikwa vasina kupfeka pedo nekumakuva. Tinoona patakaburitsa vazhinji havana kuirana nematauriro amambo uyezve nematongero amambo, asi kana muchitondera mambo akati nyaya dzakadai dzinonetsa ndakuendesa kumaprofita, ndakuendesa kun'anga, ndo vanokwanisa kutidudzira kuti zvakanyatsomira sei. Naizvozvo mangwana tinenge tichikupai chirongwa vachipinda kumuprofita, tonzwa kuti muprofita anoti chii. Asi patakaburitsa nhau yedu takaona vanhu vazhinji vachitaura kuti aiwa please Zimbabwe hamuchazivi here kuti kune vanhu vakura, kune condition inopinda vanhu. Saka naizvozvo zvaita kuti pave nemibvunzo yakawanda kudarika mhinduro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muzuva ranhasi tina doctor tatika timboenda ikoko kuma medical doctors vatiudze kuti chinombonzi dementia chacho chii uyezve inobata munhu aita sei, tinoziva sei kuti pari zvino munhu abatwa, uyezve toda kunzwa nadoctor zvakare kuti ivo semunhu anoona nezvemishonga yechirungu chinombonzi uroyi chacho chiriko here. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tokumbira gwarare upenyu, idzidziso kune vanoteerera kutoshora. Zita rangu ndinonzi Dr. Johannes Marisa. Ndiri chiremba, of course chiremba Western medicine, kwete kutsvaga zvechivanhu. Regai nditi ichokwadi tine matambudziko atinoona mukurarama kwedu muno muZimbabwe. Tine matambudziko anouya nechekuita nekurwara kwepfungwa kwakanyanya. Tine matambudziko anokonzera kuti vanhu vagone kufungawo chaizvo kuti kumwe kwacho munhu anga kupenga kana munhu akuroyiwa kuti kutorwara kwechirwere chachako chechirungu chinogona dera kuchinzi kuchirungu psychosis, kana kuti vamwe vakurasika pfungwa nenyaya yedementia. Ini zvangu ndinogona kuti semunhu akakurirawo kunzvimbo dzakanga dzisinzi uroyi huriko, zvinonetsa. Ndingada kutaura kuti nditi uroyi hakuna kana kuti uroyi huriko. Ndosaka tichizongotiwo isi kudivi redu rekuno kuchipatara tine maconditions ari kugona kuzobatwa nevamwe vanhu kunzi uyu munhu akupenga kana kuti munhu anoroya. Tine maconditions akaita sedementia. Ndofunga manzwa dementia achitobva nezvayo. Dementia teta kutsanangura kuti munhu kurizana kwake, munhu mafungiro ake nemunhu maitiro ake ava kuafekta upenyu hwake hwaanorarama mazuva ese. Ingava iri memory, unoona pfungwa dzavakurasika, akukangamwa, inova iyo reasoning kana kupfeka kwacho. Unoona kuti ukasiyana kwasiwo mapfeka akanga achimboita, wangoita zviri jangi, wangoita zvakadai. Zvose izvo zviya izvi dementia inenge yakugona kuuya, asi tinoziva kuti dementia inyawakonzerwa nezvimwe zvirwere zvinonzi zvechirungu Alzheimer's disease. Kune vanoverenga vanogona kuzozviverenga. Toziva kuti dementia inouya zvakare kune vanhu vati kurei vadarika makore 60 vachienda mudenga, nevamwe vanhu vane maconditions agara aripo, yakazvana nezvirwere zvana shuga, zvirwere zvana BP zvagara zvingoripo zviya, nevamwe vane mazvirwere zvakaita sana cancer zvakare. Dementia iya inogona kuuya. Saka unogona kuona kuti munhu anogona kupomegwa kunzi mapfekero akuita kana mafambiro akuita kana matauro akuita angoita semunhu akudhunya, vamwe vati akupenga, vamwe votizve aiwa kutoroya kwaakuita. Imwe yacho ichingori dementia inogona kuuya neage yake kana necondition yake anenge achingori nayo. Saka zviri izvo zvoda kungoti zvingwarirwe. Uyezve tine problem inopsychosis yongoti pfungwa dzinenge dzakurasika, yatinoti munhu ava nepoor cognitive function kuchirungu. Hacharangariri, wakupenga, pamwe wachazivi kuti ari nguwai, kana achatozivi nezita rake. Zvakare munhu iye anogona kungofamba akasina nyamba kupfeka, umugona umufunga zoti munhu anotoroya. Vane aiwa kutori kurasika pfungwa chaiko. Variko vane inonzi kuchirungu substance induced psychosis. Vechidoko chaivo mazuva ano tiri kuona kuti vari kupenga nenyaya yemadrugs.
zviri kuitika zvakare. Vanhu ivavo unoona vachigona kutofamba asina kupfeka, agona kutoonekwa ari pamakagara pamakuva chaipo, motofunga kuti muroyi wane munhu iye ari kutorasika pfungwa zvechirungu, inonzi muchirungu substance induced psychosis. Iya zviri kukonzerwa nemadrugs avana mutoriro akumwiwa navanhu, vana mbanje dzakusvutwa navanhu zuva nezuva, doro rakanyanyisa rakushandiswa navanhu nezvimwe tumhuka twose tuya turi kuitiwa zvose zviya zvine vanhu. So hongu tingati uroyi huriko, hongu tingati uroyi hakuna zvakare, asi zvitofanira rangarira kuti naizvozvizvi neage vanhu vakuru vanogona kuita inonzi senile dementia iyoyo iriko, inogona kukonzeresa kuti vashunguru vatadze kupefoma maduties avo anosifarira kungoita muupenyu, vagona kutadza kufunctiona. Zvose zvokupfeka zviyangu vasatoziva kuti hana kupfeka, idziri pfungwa dzakutongornzvenga, iri pfungwa dzakurasika, iri memory, haachatozivi kuti kwashanda kunyarwa. Zvose zviya zvinogona kukonzerwazve nedementia iyoyo. Saka ndinoti vanhu vanofanira kugara vazviziva izvozvo. Tichiwedzera kukura, pfungwa dzedu dzirowedzera kundosvavawo, tichiwedzera kukura, sharpness yatava nayo mupfungwa dzedu iya inowedzera kundodzikira. Saka zvinogona kudero kuti dementia, psychosis, Alzheimer's disease dzese dziya idzi dzinogona kuuya dzigokonzeresa kuti vanhu wawedzere kutaura. Wanei tose tinogona kudarika nesame stage iyoyo, tose tinogona kudarika neruti imwe chete iyo yemuupenyu, nenyaya yekuti petinenge tichiwedzera kukura iso pfungwa dzedu dzowedzera kukuravo, towedzera kurasika kwepfungwa, towedzera kupenga zvakare, togotanga kuakizwa nzi tiri varoyo. Udziwo ndisingarambe hangu kuti uroyi hungavako kana kuti hahuko. Ndatenda. Tiri ipapo Dr. pane handisi kuda hangu kukupinzai munhau yatiinayo, asi tichida kutarisa maconditions iwaya anogona kunge aine munhu. Sagogo ivava vatikuda kutaura nezvavo isusu vakawanikwa vari mumahuswa mune maruva anonzi malantana anozikanwa nekubaya kana kumara. Munhu ari mucondition yehamarwe here kana kuti anomarwa? Chirwere chese chinenge chiri chirungu, munhu achipinda pazvinhu zvakaoma saizvozvo, kana landana ichifara kumara aifanira tongoramba aifanira kumariwa for sure. Noda kuti nyama yedu iyi yagara chingori nyama ine ropa, inokwara, inoifa, inokwara, inorwadziwa. Saka kana ivo vanga vasinawo kuzokwara vari pakati pelandana kamara, landana I think handichazivi inonzi landana chi, izvo zvinozosumudzawo kuti vanhu vatange kufunga nokutaurisa kuti probably hunenge hwataurawo iwo. Asi chatinoda kuti vanhu vazive nechekuti kana kuri kunzi gogo vanga vachirasika pfungwa zvisina munhu anoziva, zvinogona kudero zvichiitika. Noda kuti pamwe vanogona kugara vari vega, vanhu vagona kudero vasinga interacti navo zvokuzoziva kuti pfungwa dzagogo dzinenge dzanga dzakutorasika, gogo vanga vakukangamwa, memory yapera, gogo vakurasika pfungwa, vakutopenga vasingazikamwi, nenyaya yekuti hapana anogona kudero munhu akavaita assessment. Kana assessment isipo shuwa vamwe vanhu vangotozoonekwa vaita zvinhu zviri bize, zvoti mema kutofunga kuti izvi hasisiri zviri zvoga, wane dzingori pfungwa dzakarasika. Asi kana pane zvimwe zvamabvunza kuti sei vanga vasina kubayiwa, ivo vari pakati pemunzwa inobaya vasina kana kubayiwa, izvozvo nyangwe nesu toita kutofunga kuti pamwe izvi ungaudero pamwe hwatori gogo hacho uroyi hwatakangokora tichihwa, nokuti ndatini handisi kuziva kuti uroyi huriko kwati uroyi huko, asi noziva kuti kune medical conditions dziriko dzinogona kudisturba function yemunhu. Munhu ari mucondition yakadaro zvinoitika here? Is it possible kuti anogona kutobuda mumba mune vanhu vakazaramo, vanhu vasingamuoni, otobuda opedzisira kunobvisa hembe ari uko, hembe dzotoshayika? Zvigwere zvandataura izvo hazvikwanisiki kudero. Noda kuti zvigwere zvotongoya pamunhu angachitongori normal, anotongoonekwa kunzi hezvo wakutobvisa hembe, hezvo wakutobvisa nevanhu, hezvo wakutofamba. Izvi zvokuzoti munhu abuda asingaonekwi, asi vanhu vanga vari pamagedhi, izvo zvinenge zvava masupernatural powers asingachigoni kutsanangura. Pamwe ndo hunonzi uroyi hwacho hwatakangokora tichinzwa, ihwo ndo hunogona kunzi uroyi hwakuzodai. Kana zvakadero for sure, isu kuchipatara tingatizve munhu akadhimitwa ongonzi pabhedhi papasina munhu, ongozoona munhu atiwa pamubhedha, ongonzi munhu anga achitova ari papa, pane magadhi zvose nemadhoo akavhagwa, munhu iye abuda ozonongonekwa adzoka futi asina kuwa. Zvikazodero toita kuti aiwa izvi kwava zvava kuti zvechivanhu vezvi ndo uroyi hwacho kako nohwadero huchitaurwa nevanhu. Asi imi Chiremba, muzvipatara mamunoshanda hamuna here mamasituations akamboitika zvinhu zvakakatyamadza kuti is this possible
zvokuti mese nyangwe musingatendenyi kuti uroyi uriko munonge makuti uroyi. Ndingati handingataura hangu kuchipatara chipi rimwe gore shuwawo pane kutaurika kwakaitika nyangwe hazvo ndanga ndisinda ndiri pajuti asi vana mukoti vaiti pana muchembere akanga achirwara chaizvo ari bedridden kwemakore akawanda anga ari bedridden kwemakore akati wandei uye zvanga ari bedridden kwete kwemakore sorry anga ari bedridden kwemazuva akati wandei asingabudi achiita zvokugezeswa nana mukoti achiita kufidwa nana mukoti asi zvinonzi usiku hwemusi wakazowata shura iroro rakaonekwa pakati peusiku muchemberi vayo ndo vakaonekwa vachifamba vachitoenda kune station vakafamba vachienda vaitevera mibhedha yamwe varwere vakanga vakaadhimitwa zvakatikahlamadza hazvo handisi ndanga ndiri pajuti asi kuti pakatiwo vanhu vakatanga kutotya kubva musi iyoyo vachiti zvavaona usiku zvazvivashamisa kuti gogo ava vanozikama vasingatombofambi vari bedridden vachitoita zvokufidwa asi usiku uho wakatodhumana nevanhu vachitofamba wadhiwose vachienda bed to bed zvinova izvo zvinogona zvakashungurudza vanhu chaizvo vakatanga kufunga kuti hapangadiri pakuita minana here hapangadiri pakuita zveuroyi here zvinogona kudero zvaiva zveipoindavo kuti zvinhu zvakadero zvemasupernatural powers zvaigona kudero zvaakuitika. Aiwa, tinotenda zvikuru chiremba nenguva yenyu yamatipa, asi musati mabva ndozviziva kuti muri kumhanya. Musati mabva tinongori nevanhu vakatumira mibvunzo, maybe mungangoda kuatenda miri mitatu. Mubvunzo watinawo uri kubva kuSouth Africa, hanzi dementia inoita kuti munhu abvise hembe uye otadza kumarwa. Andofunga matoupindura kare iwoyo. Uyu uri kubva muno muZimbabwe, hanzi dementia inoita kuti munhu abatwe ari kumakuva here? Sei vanhu vane dementia vachifarira kutambira kumakuva? Haisi nyaya yekuti dementia inoita kuti vanhu vabatwe kumakuva, asi dementia inoita kuti memory yemunhu uye mafunctioniro anoita adzikire. Zvinoreva kuti munhu anogona kungobuda mumba agofamba nedirection raakangonanga, anogona kundoperera kuterminasi, anogona kuperera kumba kweumwe munhu, anogona kupinda mugedhe reumwe, nenyaya kuti pfungwa dzake dzinogona kusara dzisingachifunctioni zvakanaka. Asi zvokuzoti munhu anonyanya kufarira kutambira makuva, ipapo handisati ndapaziva zvangu, achanoziva ncho kuti munhu anogona kulenda kana kugara anyway kana kusvika anyway muupenyu. Anogona kusvika papetrol station, anogona kusvika maokei, atobvisa hembe ikoko noti pfungwa dzake hadzichatori zvakanaka. Tinopa kutenda Dr. nenguva yenyu. Mwari akutungamirire. Tinotenda basa mberi. Subscribe here kuDrewmas. Muchanzwa zvakawanda zviri kuuya zvakare. Tiripo tiri pano. Dai vari maichisamba vataura kuti mashoko makukutu. ReZimbabwe ndofunga mashoko aDr. Mahanzwa. Tanga tichida kuedza kunyatsokurukura pamusoro pekondisheni inonzi dementia. Ndofunga vazhinji tadzidza zvakawanda. Chaita kuti titaure pamusoro payo, taona kama comments enyu ari kuuya akawanda zvikuru, vanhu vachiti muZimbabwe hamuzivi here kuti kune chembere, muZimbabwe hamuzivi here kuti kune vanhu vakura. Saka naizvozvo munofanira kutolerate such situations. But isusu seDrewmas Media hatimhanyire maconclusions emadoctors echirungu, hatimhanyire maconclusions emadoctors echivanhu, asi tinenge tichida kunyatsoongorora kuti iyo condition yacho iyi icondition yakambomira sei. Zvaitika apa zvinoreva here kuti zvaitika nekuda kuti gogo vari mucondition kana kuti havasi? Chimwe zvechinhu ndechekuti gogo vanogona kunge vari mucondition, ipapo hatirambi, asi vanogona kunge vaine uroyi hwavo iwo vaine condition. Kazhinji kacho munhu anogona kunge achitopenga, asi kana ari muroyi munguva yekupenga anotombozvisiya, anotanga kufunga semunhu chaiye, shavi ndo rinenge raakushanda, shavi ndiro rinenge rabata. Saka munhu anogona kutestwa nhasi otonzi aiwa ane dementia, but kuseri kwedementia kunogona kuine zvimwe zvinenge zviriko. Manzwa dokta vachitaura kuti chembere isagona kumuka, asi yakazoonekwa yapamubhedha. Chinenge chapo anenge akutoita kunge mhandara, chinenge chavapo haachisiri iye, asi shavi rinenge rabata. Naizvozvo hatisi kuramba kuti kune condition inonzi dementia, uyezve kuti gogo
varoyi kwete. Izvo zvese hatisi kuzvibata, asi tangoda kuti tiratidzane tikwanise kuendera mberi tiri pamwe chete. Chirongwa mangwana tinenge tichikupai muprofita live nemuprofita achititaurira kuti zvakamira sei. Ndinovimba ndopachachenurwa gogo, kana vachenurwa aiwa manake kavanhu vese vanenge vakuziva kuti aiwa zvanga zvichiitika zvezviya kuda kwekondisheni. Ndinoda zvakare vaya vanoda kuchallenja such a situation muine mari dzenyu muchiti aiwa isusu toda kunoprova kuti condition zvaitwa nekuda kwecondition ishi. Aiwa hamurambidzwe muri eZimbabwe, huyai madhokotera tiende munotesta, muite matest enyu kuna gogo. Vanhu munogona kuti gogo vashungurudzwa, asi ini ndinoti kana gogo vari muroyi kushungurudzwa uku kushoma, nekuti hamusati mamboshungurudzwa neuroyi. Vazhinji venyu vari kutaura izvozvo hamuzive kuti uroyi hunoshungurudza sei. Naizvozvo tinoda kuti gogo vaite come out clean, toziva kuti aiwa machenaka. Kana nyange tikazoti taakushanyira gogo tinonodya huku takafara kumba kwavo. Anga ari mafaro angu muri eZimbabwe kuti tinge tichitandara pazuva ranhasi, tangoti tituru tionesane kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. And Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.